Zita ndinoitwa Jesmine Tinotenda Mangere. Ndiri mukadzi ane makore 31 ari kusvitsawo 32 gore rimwe. Ndoshanda kusecurity company inonzi Trust Me security company. Tiine contract with Rainbow Towers Hotel. Saka ndoshandira paRainbow Towers Hotel security. Ndakatanga kushanda kusecurity 2021 ndopandakatanga kushanda kusecurity. Ndakaita A-level yangu kwaMutare, ndokwandakaitira A-level yangu. Ndikaita macourses angu maviri. Ndakaita course yeMS8 ndikazoita course yeprofessional cookeries. So after ndapedza kuita course yeprofessional cookery ndakamboshanda parestaurant. COVID isati yatanga ndakashanda murestaurant kwegore. Then pakapera COVID ndopandakatanga kumboita zvekutengesa ndaihodha ndichitengesa ndiri kumba. Pandakaona kuti zvekutengesa hazisi kunyatsofamba ndobva ndakutanga kuchitsvaga basa rekusecurity. So pandakangonzwa kuti kuTrust Me security company kuri kutorwa vanhu. By then kwaitorwa mareceptionist. Ndakaendawo nemapepa angu ndikanoitwa interview ndikapinda kureception. Ndobva ndashanda pareception kwe3 months. So ndichishandawo sereceptionist pakazongoitwawo kuti takazongonzi pane kwashota, ndobva ndakumboendeswa kupost kwange kwashota, ndobva ndakushandapo kwezuva rimwe. Then chimangwana racho pandakadzoka kuoffice pandangonzi ndingoendawo kunoshandawo kumapost as a supervisor. Ndiri kuTrust Me security ndiri supervisor. Trust Me security ndiri sergeant. Saka panapa ndinoita supervision kunyanya, kutarisa kuti vashandi vedu vekuTrust Me security kuteerera maneeds, zvinhu zvavanoda kuti zvisvitswe kuofisi. Kuti semuenzaniso kana vachida mauniforms vanoudza inini supervisor. Then supervisor ndinozoudza office kuti vana vedu vari kudawo mauniforms, haachaita mauniforms avo. Kana mari dzavo dzisina kupinda kana kuti mari dzavo dzakaderera, ndinomiririra vanhu vanongotaura nyaya dzavo kwatiri. Then ini ndinosvitsawo kune office kune vatinofanira kuudza. Saka ndiri supervisor anomiririra vana vekuTrust Me, magadhi ekuTrust Me. Zvandiri gadhi, dzimweni dzenguva unombosanganawo nevanhu munzira. Pamwe pacho unotombonyara kana wakapfeka uniform yechigadhi nekuti kubvira kare ibasa raishoreka. Asi munhu kana uine zvaunoda muupenyu haufaniri kutarisa kuti ari pasaidi ari kuti kudii nebasa rangu kana kuti ari kufungei. Nekuti dzimweni dzenguva kana munhu akakuti ndikutsvagawo basa ukamuti uya ujoine kusecurity, anotoona sekunge ibasa rakashoreka. Vasikana vechidiki harisiro basa ravainyanya kushanda, ibasa rainyanya kushandwa nevati kurei. Saka ndakazvitarisa paongororo ndakaona kuti vanhu vazhinji havagoni kuzvigashira kuti munhu wechidiki anokwanisa kuenda kunoshanda sagadhi. That's why vachizogumisira vakutipa mazita kuti mahobho. Asi ndikati pageneration yedu zvasiyana chimahobho chekudhaya nechimahobho cheizvozvi. Nekuti izvozvizvi vamwe vacho takutoshanda nekuti iko zvino hakuna mabasa anonetsa. Saka kupedzisira unotoona kuti kana uchida kuti zvitoendeke mumba kuti mukwanise kudya, kupedzisira kwezuva unofanira kuti utoshande. Unonoshanda kupi? Kuti utengese musika munogumisira mazara mese murundi. Ndiani achatengera kana mukatengesa musika? Hapana, handiti. Kuti unorima mese muchagumisira kuti mave varimi. Achanorima akanokohwa mumuta meumwe ndiani? Hapana. Saka ukatoona kuti iri ndo basa riripo, nekuti kupedzisira toda kuti tiise chikafu mumba, toda kuti titi vana vaende kuchikoro. Saka unotozoona kuti ndorega basa rasara, handina option, rega nditoite basa riripo iroro. Nekuti chakakosha kuti kupedzisira kwezuva wawana mari nekuti mugoona kuwana chekudya munhu. Ndingangoti basa redu iri ibasa rakaoma chaizvo. Tinozongoona kuti kazhinji kacho kungotungamirirwa nedenga kwazvo.
kunongoitika pakuti zvoni kana uri security kazhinji kacho panzvimbo pauri kureva kuti security kureva kuti ndiwe muchengetedzi wepanzvimbo pauri zvichida pamwe uri 1 kana kuti muri 5 but ndimi muri kuchengeta nzvimbo yepauri zvoreva kuti pane chese chiri kuitika ndiwe dziso repanzvimbo ipapo pakaitika chairo chaitika chipi security ndio unotanga kubvunzwa nekuti vari kutonera kuti ndiwe dziso repanzvimbo ipapo zvoreva kuti basa iri ibasa rakaoma harisi basa rakareruka sekufunga kana kuona kuita vanhu nekuti hazvisingori kungoti wakachengeta mudhuri chete kana kuti wakachengeta zvinhu zvakakosha zvemunhu nekuti kana wakamira nepanzvimbo pawakamira ipapo hausi kuziva kuti wakamira naye pasaidhi pake pako ari kufungei dzimweni dzenguva pamwe munhu yeye ari kutofunga kuda kubata kana kuti ari kutoronga kuti ndinopinda sei mukati mumakamira security saka ndingangoti iko zvino nekuda kwekuomawo kwakangoitawo zvinhu vanhu vazhinji vari kungozogumisira vamhanyira kusecurity nenhau yekuona kuti pamwe pacho unenge usina zvekuita zvaakuti torera kuti iwewe nemwoyo wako unodaidzwa kupi but vamwe vazhinji venu harisi basa rekutoti ungatonyora kuti kana ndakura ndoda kuzoita security kana ndakura ndoda nekuti ibasa rine chekuita neupenyu hwemunhu kunyanya zvandakuzei vanhu vachizokomedzera kuti chese chaidiwa ndiwe wanga waripo chese chashaikwa ndiwe first suspect kana ukatadza kuronda munhu wacho inhau yekuti ndiwe dziso repanzvimbo ipapo ndiwe dziso chairo rokuti ndiwe wakatarisa zvinhu zviri panzvimbo saka kana chikashayikwa chinhu ichochoka iwewo ndio uchatsanangura kuti chafamba sei kuti chizobuda kunyange zvazvo tiine zvedu atinoti maCCTV ekuti unozotarisa kuti alright pakapindwa musi wakati nenguva dzakati munhu akapinda neapa time dzakapindwa security vanga vari papi tinazvo izvozvo zvinozotevera kuti munhu azoonekwa kuti papinda ani munhu akapinda akaita sei security anga ari papi asi tiri kutarisira kuti ndiwe dziso kukotsera kuripo asi kukotsera kuri paviri pane kukotsera kwekuti wakachengeta nzvimbo wangobatwawo nehope zvinonzwisisika koita kukotsira kwekuti watovata uri pabasa asi watodini watotora machira watowarira pasi watovata unotarisira iwewo kuti munhu akasvika haabi here pakadaro anoba nekuti anenge atokuongorora kare ndingangoti muchidimbu ndingangoti Mwari ndio vanotikundisa pazvizhinji hakusi kugona hakusi kuchenjera Mwari ndio vanotikundisa nekuti hazvisi nyore kuti kubasa unodiwa nakota 2 unodiwa nakota past 5 pabasa kota past 5 zvoreva kuti kana uchibva kure wabva kumba paine nguva kuti usvikire pabasa nekuti isusu tinodiwa kuparade na5:30 kuti ubate parade na5:30 zvinotoreva kuti wabva kumba kuma4 saka kumuka uchisiya waita zvekuti mumba musarewo makatarisika paunozosvikawo kubasa uchasvika mukuru wako asakunyorese ripoti uchisvika kubasa usasvika uchinodzingwa uri kufanira kukasikira kubuda paimwe hazvisi nyore asi ndingangoti muchidimbu Mwari ndio vanongotikundisa nekuti semunhukadzi haungangobudi mumba usina kusiya wawarirawo machira paunga wakarara unotosiya wawarirawo machira uchasiya wagadzirira vana kuti pavatamuka vachienda kuchikoro vanoda kuzotora zvinhu zvavo zvakadii zvakarongeka saka time yatinopedza netime yatinosvika kumba hazvisi nyore asi Mwari ndio vanotikundisa